Zita mrefu Mike Mangaba, ndakamirira Charles Kasefe mudikina wangu tinosangana kuna mai. Ndauyawo kudare kuno nenyaya yemurume akagara. Murume uyu ane chipo che7 years 8 achigara vese nemwana wenyu. Hapana chaakabvisa. Sorry, ndauyawo kudare kuno kuti nditibatsirewo nenyaya yemurume wandakafamba nenyaya yevanhu iwe shamani kuda pfuma yavo ndizvo zvati kanzi wagara 7 years nomwana wavo saka ndasoti zvakunesa ndikaiti mubhedha wokudare wamama vari kuda pfuma kadzi kako zvinhu zvakapa muno manje unobva kupi kumusha kwakuti kunokuneswa kadi kunoukirwa handiti mautaro tinoda kuramba tine tsika dzedu kana maakwamejasi ndomamunomuita zvamunoita kunokutosa kana pamusoro ipapo nyaya yangu yakati rebei vaambuya vangu ini mai vabereka vadzimai vangu mumba mavo vakaberekwa vari 4 kudaro 3 pana nasikuru vari namai vana baba vavo vakadaro then ambuya vangu ndobva vaitawo chi baba vavo vakadaro vari mai. So ini ndafambidzana nemudzimai wangu tichiri mukomana nemusikana ndaitoda kuwana zvakanaka ndobva ndamuzivisa ndobva tamira ndobva anotaura nana sekuru. Paakataura nana sekuru achidzoka ini ndakamuti pane zviri kutaura handisi kuona pari kupinda baba handiti ndobva adzokera vana sekuru vakamuti kana baba vako vachikwanisa kana vachida vanouya kana kuti vanodi vanotumira munhu ndobva ndamuti but still hapana kunyatsochena but eno inini handisi nyaya dzangu at least vadi vabvuma kuti baba vadi vauye then ndobva tazoenda panyaya yamai ndopatakabva tanomira nekuti inini vana baba vangu havana kwanisa nguva yavo vari kumusha kwakuti asi vanditienda unonotudza zvotaura kupi kudare saka indakabvunza vana baba vakati hazvigone kuti mai ava vamire samai nekuti vari kusangana kunani kuna mai havasi kusangana kunani kuna baba amai ndati vana mubaba vavo handiti 3 vana sekuru vanzwisisa handiti ndobva vana baba vati hazvikwanisi kuti mai havadi vamire samai isusu tinoda mai vangu vanobva kupi kuropa rani ramai. Patakadzokera kuna sekuru vana nasekuru vakati aiwa mai vari kondomai vari kudi vari kushanda ndobva nyaya yedu yamira yakadaro. Nyaya yedu yamira yakadaro takazosvika tatizisana ndakazonoshedzera ndataura nana baba takanoshedzera kuna vatezvara tashedzera kuna vatezvara ndobva tachiita futi problem kupi kuna ana sekuru. Vana sekuru vakati iwewo unoziva mwana wedu unomuziva kuno nekuti kwakakurira vadzimai vangu ndopandakakurira ini vakati unomuziva kuti akakurira kure saka wakanoshedzera kwana asekuru vakati iwe wazonoshedzera ukusiya ungadiwo wauya kuno kwatiri isusu tazoenda kupi kumukwasha wenyu nekuti isu nemukwasha tine nyaya dzedu dzatiinadzo saka hazvaikodzera kuti uende kupi kumukwasha ungadiwo wauya turi kupi kwatiri. Aizvazvinzwa here kutaura kukuita mukwasha ndozvinzwa zviri pachena kuti imimi dai munonokwirira atezva kana mune nyaya pamusoro pomunhu because uyu akatoudzwa naatezvara kune vanhu ukachengetwa mwana asekuru but imimi kana makaroora ndiziva kuti makaroora munokwirira atezvara venyu kuti vakarodza mwana wenyu. handituya kuti ana daidzire kuna nasekuru mukadzi akaenda kwababa ukazozvautaura kurera baba avaka ana sekuru ndobva vati iwe waenda ukusei munhu tinonyaya naye zvichirevera kuti pamwe uyu ari kuda mwana waasina kuita se vasina kuroora amai vazvara mwana uyu uchingoti mwana ndowako chete asi kwatezvara usina zvawakaita se saka tiri kuti isusu imimi endai kwaatezvara munotaura naatezvara vanhu venyu nokuti imimi muri kuzivana naatezvara vanhu venyu zvamakaita kwaatezvara kana makabvisa pfuma munoteta chii kuenda ikoko
maonera ndiri kuita tiri kuita panyaya mukwasha asati adi mukwasha usatobvisa pfuma process yandaona chete yekuti pauti nyaya inonoke inyaya yekuti mukwasha anozoita direct kuna atezvara kuti ndavai munautasi ini ndiri kuti iwo mukwasha chidzokera kuna ana asekuru kuti ana asekuru ini ndaakuda kuchiroora manzwe ana asekuru ayo pakubviswa marobha watindiraubva ndaona ana atezvara vanhu woza uzobvisa pfuma atezvara sipo atezvara vacho paita nyaya mukwasha bvakwiriwa naatezvara saka tiri kuti imimi atezvara ndimi endai kwamakaroora munotaura nyaya uye hamumuzivewo hamusati mamuziva endai kwamakaroora kunova ndo kwamisa munhu kuti akupei zvinhu zvenyu ava babavo vavo vakaziva mukwasha wavo mukwasha vakamuziva kuti akaenda kunoshedzera saka ava babavo uyu mukwasha uyu ngaaende futi kuna atezvara vake atezvara avo ngavachienda kunana atezvara vavo kuti mwana uye wamakachengeta uye akuda kurohwa ava baba vana mukwasha womosimuka voenda kumusha kwaatezvara kwakakurira mwana wenyu mwana uye kana arohwa mani ana atezvara kubvisa zvavo zvasara musoro wababa wopiwa baba imimi ndoti ndiri mudzi womwana mazvita mengi inini ndakudza kuti is the only way out ava vaisa request yekuti toda kuroorerwa shamari kubvisa roora uyu kana anofanwa kuenda kuna atezvara kopuwa list anofanwa kuzivisa kwana sekuru varerwa mwana kundada kuroora tezvara ava anofanwa kuda kutambira pfuma pamwe chete nani naatezvara atezvara anofanwa kubvisa mari yavo avo sara kubata wayawo iye kana makapa list yenyu mwana uyu iyo ava ndo atezvara vavo zvichinji kana sekuru wakatazva vataura unoroora kairi unorora kairi ndo chivanhu ichocho uchangoroora kaviri saka uchangodzokera kuna nasekuru futi pachupa mhosva kasi kubuda mhosva iyi playlist baba mashoko haavhikwe nokuti ndo chivanhu haavhikwe mashoko ndo chivanhu list onga uchiiziya here onga usingaiziye ini ndakupa list nokuti ndikuona kufamba kwaputirwa zvinozokudetsa mangwana ndombodzokera kuna ivo baba makarourawo here makarouraeregereona chete atiteerera munzwe zvavakutaura mubvunzo wangu maunzwa ndati makaroora here kumwana wamuri kuti mwana wenyu hamuna kuroora muri kuda pfuma chete kwete kuti tinongoda pfuma chete aiwa ndo zvazvareva kuti hamugone kunoreva pfuma kumukwasha imi musati manoroora kumwana wenyu kwaakaberekwa pamusoro ipapo ndiri kupanzwisisa tine matsananguriro aitwa ekuti kwasha kana akuuya uzobvisa mari ana atezvara vedu vanenge varipo poitwa zvinoitwa ipapo ko imi musiwa makapa uyu pepa makaenda here kwaatezvara asi tapuhwa atopuhwa izvozvo amira pamwe pavaka uyu ataura ndichinzwa achiti akashedzera kwaatezvara ndopa ndiri kuvabvunza mubvunzo kuti imi makaendawo here kuti ana baba mukwasha wedu auya nezvizvi kana kuti ati zvakati kufamba ndaida kukumbira kuti mundibvunziro mukwasha kuti handibvunze mukwasha nekuti mukwasha ati ndakashedzera kwamuri munhasi saka mufanwa kuzviziva ndizvozvo munhasipo mukwasha uyu haamuzivi inini kutotanga kumuona mukwasha mirei murefu mirei handiti panga pashokumukosha ndakaenda kunodaidzira kuna atezvara vangu kurera imimi saka muri kuti nhasi mukosha muzive pamusoro sezvataurwa namama kuti ndakapfeka bhachi remunhasipo munhasipo haazive mukwasha inini ndotanga kuona mukwasha unovaziva kubaba vako vasipo unovaziva here zvekuvaona pamafoni pamapikicha nofunga inyaya avatezvara vada kuti zvifambe musha vada kuti iwe uchipinda mumusha zvinozikana uzete zvarako ndiani
background isina ndine naye muno ndapuwa nyaya ndakutozivisa background mukwasha uyu anogona akagara nemudzimai kwenguva diki agara esaida akatora mukadzi akabva azomuramba akaenda nemimba yake akaenda nemwana mwana akarerwa kwaasekuru ndizvozvo here shama ndizvozvo saka zvadaro stiwa avarambe avachinje ndibaba womunhu saka vapfuma ngoida atezva anongoda iwe unongoroora kasi unorora zvipajekeri asekuru vachiziva kuti vatore zvinhu zvavo list ndaiona asekuru ndakazoenda kuna baba nakuwanisa une nguva here uda kuroora tivataziva unoona baba makagara kuvana vandini baba mukutaura mumidzi wemwana akaroa inimigadzira imba yemwana wenyu zvasvira 100%. Mwana pacho anochenda anorodza amai vake ini makatambira pfume yenyu muendesa kwatezvera vanyisina nhongo makadzi imba yemwana wake yomwana wenyu mupisa mupenyu ichi ichiedzwa muisa mwana wako mumusha izvo zvakaba zvakanaka iwe murume pfuma yako zvataona mambo kana ichitwa gazviri pajekeri unorora kangani tapedza ava ndavafanwa kudya pfuma yako ivo havafanwa kuidya unofanwa kudya nani wakabata change ndokunge yasara mwana wavo uenda iwewe wakuenda kukuziva tezvara wako wakuziva kwakarerwani mudzimai wako maane makore mangani watora mudzimai asi 7 ndinomati 5 takagara tese 3 years ndobva tasiyana 2 years ndobva tasedzokerana 2 years saka ini ndinoverenga mashanu asi ndiye mudzimai wako ndiye mudzimai wangu isusu takuda munguva yekuti unopindisa uma list yanga isipo kasi kubudisa namambo list yavo nendarimo pfuma inendarimo ari kutuka mudzimai wako ari kubasa kubutisa nendarimo maonero angu uri mukomana mutema anopenya kuratidza kuti zvinhu zvikuita sei akaproblem nazvo ndikutozoona life yako haisi munhu akasara mumasho but zvinhu ndo zvangononoka chete ine ndarimo ndanga ndiine mubvunzo ukandipa dhetika ndinovaudza zvipa mubvunzo wangu ndikutouziva mubvunzo wangu uri kuuya usiye aiusiye ndikuziva zvakuda kubvunza muna June muna June da 6 months da 6 months that is 9 December mubvunzo wako ndokuti kwavanoziva sei imi ati December endai munobatana ati zvara venyu mwana wangu ari kuda zvikutsiwa pfuma muna December ndoda kuti ndibva ndapedzerana nemi pachinyaya iyoyo ndo zvinoita chivanhu ungatire zvinhu iwe usina kuziva sezvishandira zvino zvakasakirwa navo siya vabviseso zvavo zvokusakura iwe uzvizwa zvako zvokohwa iyi nyaya ine chitsotsi chakaitwa kwazvo ndinayo fundo pangu nyaya ingabva uyo kwazvo hafani kuroorera kumba kwavava anofana kuroorera mudare muno aroorera mudare muno ava baba vachipihwa pfuma nemukwasha wavo atezvorova vakagarira pabhenji pamusvika pacho vatamika zvandakaitwa inini vakandoroorera nasaizvozvizvi varora nasaizvozvizvi ini ndokuti uno wangu munyaya kuti enda unotorwa zvipangu zvezvo akatizwa nanhasi kana kusha kwacho hauye saka zvinhu zvakadai seava vata simba rokuda kunoreva pfuma kuno uyu asi ivo vasina chavakabvisa kumusha kwavakaroora kuda kuti ivo vada kudya kurera havadi kuroora havadi zvinhu zvese izvo zvezvo dare rinondo rinotori nesimba rokutobata baba ava kuti kana vachinge vapiwa zvinhu zvacho zvobva zvatambidzwa atezvara vavo ava vauya kuva zvakafava zvina kufava inini ndafara munhu vese ava vanobva kwachitsa kwamambo chitsa ndizvozvo chitsa neni tinozivana zvakanyanya nepaanogara tinogara kumwe chete kwara tinogara kumwe chete saka tinowirirana iyi nyaya iyi inofanwa kutora mutekeri nokuti inosara chinetsa ini
Ndatao tunoona kairi kana kupunza musha wacho. Zvinhu zviri pazvinhu pamwechete. Saka ndikukumbira baba, ivai honest. Dzorerai message nomurume ari uyu. Mashoko akangotaurwa nini through social media. Akati nyaya yangu inini nayo ndanga ndifunga kuti murume uyu achanyepa, havana chaanyepa kumberi. Inini ani mambo handina kuroora, kasi ndoda kuti mwana wangu aroorwe. Inini ndoda kubvisa zvangu inini zviende panoroorwa mwana wangu panenge pane munhu wangu. Achiroorwa mwana wangu inini zvibvisa zvangu zvitamuna naatezva inini chitora zvangu. Nemukwasha havaziva nezveshuwa kasi vakambutaura vese. Iyepe vambutaura vese. Saka isu tinongoda kuti chivanhu chingofamba saizvo. Tine mutemo wedu uripo mazuva ano, usauteedze wewe. Usauteedze nekuti vana vedu ndovanozunga izvi. Vanhu zvinotaurike kumunobvisire kumombe dzeumai. Kana chivanhu chisiko yaelected person kuroora kuripo ende izvozvo saziva zviite nokuti ndo yakagara itsika ino chikonekta. Maita maprezidendi vakuti inini mwana wangu akamitisa ndobva aramba mukadzi handizvizivi. Mwana uyu akaenda kunogara pasekuru vakusozokutaurwa kwenyu akanofundiswa nasekuru vake akapfingwa akaenda kuroorwa. Vabereka nasekuru vake manje vakuya kumusha kuti vakusha kugomo zikanzi muzukuru wenyu uyu akuda kuroorwa. Maita zvakanaka pamugara yako isaindiro chakati chaja zvinhu chakaita baba isu hatina chatinotora pano torai zvinhu zvenyizvo atezva vakati vakuwasha maita basa mwana wenyu saka mwana kuti tinawo atezva vakatora zvinhu ndozvakafanana nenyaya wekutaurwa panapa. Listo wapo isi basa kutapedza izvo. Atezva kuti honest maita zvakanaka mauya muda kuti zvikadzirike. Baba vachitsotse chakaitwa zvishuwa chirambike chakaitika. Ndivo vamwe vanhu vanokanganisa kuti zvinhu zvifambe mushinji. Kasi tiva zvichiti chigereko zvasvika kunyinyi zvagara zvichito zvinoitika. Asi pane pawasiya wangoti December unopa date chaiyo. Woti ukangoti December vanhu havazoziva manje kuti December unyorwawo. Ndandichifunga 25 December asi ndine mubvunzo kana kuti chikumbiro. Ndanga ndichida kuita uri mubvunzo asi regai ndichiite chiri chikumbiro. Chakatimisa yanga iri nyaya yamai. Ndo zvakaita kuti kwedu isusu tibve tamira. Saka panyaya yamai panofanira kujeka. Manje haisiro nyaya yemudare manje. Asi ndinoda kubatsira. Boza haisiro nyaya yemudare. Ndakataura zvisizvo. Ana amai avo. Amai vazvara mudzimai wavo. Vana baba vavo. Handiti ndizvozvo. Kasi vakazopuwa amai vamwe. Vana baba vavo. Ndizvozvo. Ivo ukuda baba vomumba mavo. Amai vomumba mazvarwa ambuya vavo mababa vavo chaivo. Unokuziva here? Kunozikanwa navatesha. Saka chikumbiro changu ndangoti ndichiite pano asi chiri kuenda kunani navatesha. Komana akangwara. Ndinoona kanyaya chimatangura maita ese yakachena. Nyaya katadza kuti yaendese pfuma vakagarawo pasi semhuri vanofunga kuti hatigone sekwendesa pfuma kuti tozorora kaviri. Iri mhosva yababa avo vanhu vandivo vakati kune mwana wavo vashedzerwa vaifanira kuchienda kuna atezva mwana wamakachengeta uyu tazonzwa kuti anenge akudiwa nomwe wauya naye anenge ashedzera kuti akafamba vari pai pamwe chete. Munhu akaipa panyaya yese ipapa ndibaba avo tezva ravo ndiye munhu akaipa panyaya iyo ndiyari kukonzera kuti mukuwasaka azungaire akuti handingabvise mari ndienda kupa kusiriko ndinoroora noviri manzwa baba zvakashuka kuti vana mangu pana kutokurayai pano nhasi mashoko pana paende mutaura atezvara venyu kana mukwata vemabvumirana kuti mukwata imamuparisa asi kuraka asikuziva unobviswa zvirefu zvevana kuti mwana kana asina kuchengetwa kumusha kwasekuru zvinhu zvofamba zvakanaka. Uye ndivachitsvagadzi mai vavo. Baba ndivanotsvagadzi mai vavo. Isirei mwana. Iwewe dare rine ndirako.